kulendi uko mutambo yawo yawatsuka ropa manje muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ndauya ndine updates munoziziva kuti panapa ndimbomire ndinoramba ndichitapira nenyaya dzacho ende zvinhu kuti zvinge zvichinakidza zvinoda zvichitaurwa nemunhu akatongenini panapa paita nyaya panapa ende paita a new offer iri kupuhwa kuna Rutendo Matinyarara ari kunzi iwewe Rutendo ukagona kunyarara ukaregedza kutuka President Mnangagwa namai Mnangagwa nevana vavo ndiri kukupa 200,000 chete yekungonyarara. Iyi ndovhara muromo kwete yanga ichipopotorwa navanhu paipapinzi wazopuwa 300 series wazoita sei. Saka so far tiri kuona kuti mari dzabuda kuna Tungwarara kana kuti mavhara muromo acho ari kutaurwa over 500,000 yekungonyararidza munhu. Ende ari kubva vapromise kuti tinobva tagadzirisa nyaya dzako dzekuti uri kuti wakaita se wakafambira nyaya dzenyika idzi. Ndanga ndichimboona different videos vanhu vachibudisa and I understand kuti team Tagwire ine the way iri kutraya kuatakawo mune nyaya yacho and some people were saying dzosera masanctions acho wakabvisa kuti uswere uchida kubata vanhu kumeso. Zvinhu zvokuti zvinonetsa kuti tikazvo kuti garai apa itai nharo dzacho tinzwe dzoreranai mafacts acho tinzwe ndoziva kuti pane one anosara asingachakwanisi kutaura. So nyaya ipo yakamira so dear Matinyarara, since you have encourageously admitted your mistakes and publicly apologized to His Excellency President E.D. Mnangagwa and First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa and the First Family, I am announcing a roadmap to settle your claimed debt. I will give you an initial $200,000 towards the invoices you claim for services provided to this country. Comrade, please ensure that you do not involve the president and the First Family in personal issues. Never publicly attack the president, the First Family, or their children. If you love the father and the mother, you should love their children too. I look forward to seeing you support the president and the great work he is doing just as before towards Vision 2030. Mazuano avachanyarika kwa kutongoudzana pajekerere baba zvisi zvekutomboudzana behind closed doors. And one thing chandazonzwa iye Rutendo achitaura ati tine mamwe ma-engagements atiri kuita behind closed doors, but iyi yatoitika pajekerere mese muchinzwa because inyaya yekuti yakangotanga sefani. I always tell people vachinditi saka iwe ma-social media zacho dzinogadzira nyika iri kana chinoitika. Social media inohonda dzogadzira nyika but ino-influenza nyika ndo panoitika nyaya dzezvinhu zvese panobuda zvinhu zvese ende kune mamwe ma-secrets ekuti akasvika kune ruzhinji unonga kufamba uchitenga munhu asina kupfeka iwe. Saka pane izvozvi sofa zvati zvaitika ndo nyaya yapo mukomana ofka imwe $200,000 yekuti ambonyarara aregedze kuninga because nyaya yanga iripo ndeyekuti anga achitaura kuti ane ma-secrets, ane mamwe mazi-audio aitaura nevana vani vaMnangagwa. Saka iwa yakabuda manje finish. Saka ari kutozikanwa kuti uyu ane zvombo zvemass destruction, level rake riri padenga peturakashi twese. Turakashi netokwamironza kuti tichazokupa data, tichazokupa chakati, tukasvika the extent yekuti atuchafare pane zvinhu zvacho. And this guy, for your own information, in case you didn't know this, dauti muziva kuti Tungwarara I think ndiye mukuru weturakashi twese because vanhu vacho vanotobhadhara masalaries eturakashi kana kuti vanotenga data ndo vacho vana Tungwarara ivavo vanenge vachitocontrola zvinhu vachiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. But turakashi tunosvika the extent yekuti we are sick and tired. This guy is 5 years ahead of all of us. Ndo zvinozopedzera zvangoitika ipapo. Saka nakuti ndikufara ndo panapa tichingozivisa nebi pakashata ukurara kuona vanhu vakutengwa pachigerere kudai soka namatrial echuti 2017 azadzoke zvake because akadzoka kwamanaka venyeba mazimbabwenzi nekuomerwa kwavakaita kwekwenga munhu atasachatinokera kana madheni penyu. Ndakaona umwe achitoverenga zilist baba atanyora zvese kuti right musi wakati wiki newakazopa nhingi mota dzikuita kulistwa dzese vaitotaura vachiita nzi mota idzo adzitoda kudzitora kana zvichinge zvaita so that vanhu kadzi chete vakapuwa ndo varisingatorerwa asi murume wese kunzi dzosa mota pakashata ndo iripo. Regedzai tione kuti inopera sei. Let's meet in the comment section muchitiudza kuti muri kuyoda sei.